Ngatiitei D. D iri kutaura pamusoro petsumo. Vamwe vanodana vachiti shumo, asi isusu tichati tsumo. Tsumo mutauro waishandiswa nevakuru vedu kubva pasi chigare. Tsumo dzinodzidzisa, dzinorayira uye dzinotitsiura. Zvekare tsumo dzinoshandiswa pamatare kutonga mhosva uye kudzora vanenge varashika sokuti mazano marayiranwa. Number 1. Zadzisa tsumo idzi. Tichazadzisa tsumo dzinotevera tichishandisa zvatakapiwa pasi pano. Saka number 1 iri kuti mhembwe rudzi inozvara mwana ano ruzhumwi. Saka panapa tichishandisa chi? Mwana ane ruzhumwi. Ndozvatinge tichishandisa. Saka ngatinyorei kuti mwana ane ruzhumwi. Mobvunza vabereki kuti zvinorevei kana chiti mhembwe rudzi inozvara mwana ane ruzhumwi. Tsuro haiponi rutsva kaviri. Saka teta kushandisa pano. Saka tashandisa mwana ane ruzhumwi, takuchishandisa kaviri. Tsuro haiponi rutsva kaviri. Nzombe huru yakabva mukurerwa. Ngatitsvagei kuti yakabva mukurerwa iri papi. Sapano tina haridyi chakafa choga, bere rakadya richifamba, yakabva mukurerwa. Saka nzombe huru yakabva mukurerwa. Ndichazongotsanangura zvishoma kuti dzinorevei tsumo idzi. Number 4. Mbudzi kudya mufenje hufana n'ina. Hufana nyina. Saka ndo anza ipano. Hufana nyina. Charovedzera gudo rakakwira mawere kwasviba. Gudo rakakwira mawere kwasviba. Kure kwegava ndokusina mukubvu. Saka kure kwegava ndokusina mukubvu. Number 7. Chinono chinengwe bere rakadya richifamba. Chinono chinengwe bere rakadya richifamba. Imimi munofanirwa kunyora zvakanaka mumabhuku enyu tsumo idzi. Number 8. Gudo guru peta muswe ndokuti vaduku vagokutya, kana kuti vaduku vadiki vakutye. Gudo guru peta meswe kuti vaduku vakutye. Nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Saka nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Number 10. Gudo kuipa zvaro asi haridyi chakafa choga. Haridyi chakafa choga. Saka tsumo mutauro wakachenjera waishandiswa nemadzitateguru edu pazvinhu zvakawanda zvinosanganisira pakutongwa kwemhosva mumatare uye pakurarama kwavo. Tikatarisa tsumo yekutanga yakanzi mhembwe yerudzi inozvara mwana ane ruzhumwi, inotarisa kufanana kana kutoredzera kunoita vana kuvabereki vavo. Number 2. Tsuro haiponi rutsva kaviri. Inongoratidza kuti kana munhu apona hazvirevi kuti acharamba achingopona kana kupukunyuka.
Nzombe huru yakabva mukurerwa, zvinoratidza kuti chero munhu akura sei akambenge aine vabereki vaimurera nekumuriritira. Mbudzi kudya mufenje ufananyina. Bvunzai vabereki kuti iyi inodudzira chii? Charovedzera, gudo rakakwira, mawere kwasviba. Inodudzira kuti kana munhu azvipira kuita chinhu anochiita nemwoyo wake wese. Kure kwegava ndokusina mukubvu. Inodudzira zvakare kuzvipira kunoita vanhu vanoramba vachishingirira kusvikira vawana zvavanenge vachitsvaga. Chinono chinengwe, bere rakadya richifamba. Saka dzimwe ndiri kuita njisiya kuitira kuti mubvunze vabereki. Gudo guru peta muswe kuti vaduku vakutye. Inodudzira kuti vanhu vakuru kana vanhu vanokudzwa vanofanirwa kuzvininipisa kuti vanyatsokukudzwa zvakanaka. Nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Inoratidza kuti kana munhu aine zvaainazvo, kunyange zvichiita sezvinoremera vamwe vakamutarisa, asi kwaari zvinenge zvakareruka. Kana munhu ane chaari kuita chaanogona, chinogona kuremera vamwe, asi kwaari chinenge chakareruka. Gudo kuipa zvaro, asi haridyi chakafa choga. Inodudzira kuti kunyange munhu akava munhu akaipa sei, anenge aine zvakanaka zvaanenge achiita. Kunyange munhu akaipa sei, asi ane zvakanaka zvaanogona.